Baba vaTensen, baba vaTensen, kurikwa kuzvigarira grina pastor setetsvaga takusenga toenda naye kuZimbabwe. Aiwaka, 21 November 2017, Independence Day yakaisiwa nemilitary, masoja lemhuri yeZimbabwe. Tinokutendai akomana, magenerals edu, tinokutendai naGeneral Chiwenga. Tinokutenda zvisingambobviri netimu rese rakaronga kuti mudhara afambe mufambiro waaita uyu. Aikona takunoripwa tiri kumba, kuhumana tiri kumba, democracy paZimbabwe, mufaro paZimbabwe, mabasa paZimbabwe. Tozororavo kunzi kwerekwere, tozororavo kunzi border jumper, toenda kumba nechoice yedu. Woza Zimbabwe, chakabhadhara, wondiita sei? Hapana zvaunotiita. Ndozvataitaura kuti wotowa rimwe richitoumana kuti ha, zvinhu zvanhasi zvaitikire. Kana abva, abva, kadzi ngaaende, ngaaende munhu uya, ngaaende. Hatichataure zvakawanda. Ndibaba vaTenzeri, baba vaTenzeri, ndoripwa. Ndangobuda musha, wakubuda mubhedha, ndikangomanya ndokuti kwezi mudhara anzi aenda. Ndikati kufera, zvakanzi wabhisiwa ipapo namagamba. Aiwa, nhasi ndozuva rakanaka. This is the Independence Day. Future yavana vedu yanaka. Future yefamily yeeach and every Zimbabwean is now clear. Toziva kuti whoever to come to be a president, aikona zvindopika namai vangu vari padombo, hakuna zvetyranny. This is the dawn of a tyranny. No more tyranny. Zimbabwe is free again. Woenda kuZimbabwe nekuti unoda kuinda uchifara, kwete kuti kungoenda zvokunzvenga wobva uchitiza nekuti situation haisi kufaya. Aiwa, wondiita sei? Musandishora, ndangohwawo kuti kwachena kunze uku. Ndivhure maTV, machannel ese, kusvika nekunamanigerian channels nekuSuper Sport ile kuva Mugabe aenda, munhu aenda uyu, munhu wazoenda. Thank you, General. We salute you guys. You are our heroes, our liberators. Tatesta this freedom today. Kureva kuti kwatiri kuindaka, aiwa akomanaka, ndoti tichapemberera freedom. Tinoti nevai vakafira Zimbabwe panguva yekuti uziva kuti Mugabe anga akashata, zvinhu zvaa zvakaoma. We say, vakomanaka, makatisvira peace. You fought for us. Now this is the flame of the freedom for everyone. Wotiita sei? Ndati hapana zvaunotiita. Ndakutoti hapana zvaunotiita. Tenda kumba tichida, hakuna uchavhunzwa. Tongoinda kana toda, vovuyavo kuzodzoka mabasa kumba kwedu. Uchida usingadi, basa rakazara, huyavo kwedu. Teta chindiro chinopfumba kunobva chimwe. Woza Zimbabwe, zvaakudarisa islau, zvaakudarisa kuti I am a Zimbabwean because yes, it is. Wodidini? Hapana zvaungatiita.